kutorara ere? Unopedza bata. Ngomukai timboita. Mautora tisataita. Toita mangwana. Chingomukai munge tingoita kawani chete. Tozoita mangwana nhasi ndakaneta handisida kuita. Hamusona kuti mazuva awanda ere? Asi dzatoo 4 days tisamboita. 4-3 days tinoita. I know. Toita mangwana toita. Nhasi ndakaneta nhasi. Sasa muchadi kuita nini? Aiwa, ndo ndingatadza kuda kuita nese andiri mudzimai wangu. Toita chirunguwa. Saka chimukai tingoita ka 1 tongoti 1 2 3 1 2 3. Tichaita kani nhasi ndakaneta. Nhasi toita mangwana ndizvo. Chingomukai kani tingoita. Toita mangwana nhasi. Madhezi ekutanga ndasingatorari muchingondinesa kuti tiite. Ko izvozvi semusingachadi kuti tiite zvese. Aiwa, hazvina musiyano kuti mazuva ekutanga ndanyanya kunetsa richiita. Tinongoita ndituripo iri mazuva ese, mazuva amboperi tichangoramba tichiita. Asi ndakukuboa. Hausi kumbondiboa but inyaya kuti tachikware vanhu ndakaneta handina kana simba kuti tiite. Zvotondivhiringidza. Toda kutomborara toita mangwana handiti. Maitongomuka tongoti motorara tisingambotori time. Ndosati tinotora time wokutanga zvakudya zve. Plus yaunozoita nharo wakuti muri kunyepa zvirahwe, muri kunyepa tsumo, saka toita mangwana. Ere nhasi matogona maramba kozi ndatatodzidziswa zvirahwe namaiguru kozi maigara muchingondinyepeya. Ndozvinoita toita zvirahwe mangwana. Maona kuti ndakubata. Nhasi handisoita zvirahwe. Kana zvida toita ene ndaida kurekodha muchita zvirahwe zvinhu zvekunyepa. Dondo kuti toita zvirahwe. Chinditira kongano ndirare.